Pfapfaidzai tinzwe. Ichokwadi, chokwadi, mhuri yeZimbabwe, ndapinda ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza dziri kuitika matima wose enyika ino. Paka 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 paka. Mapindira papi? Chimanimani. Choku chimanimani chiri kuti kudini? Inzwai mhuri yeZimbabwe, ndiri ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza nekutsura dziri kuitika matima wose enyika ino. Ndapindira mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti chimanimani. Zvakaitika mhuri yeZimbabwe, pane murume akaroora. But murume wandiri kutaura uyu akaroorwa, akaroorwa, akawa baba naamai vake vakaroorana, ndokubva aberekwa. Aberekwa kudaro mukomana uyu wandiri kutaura panguva ino ane makore anokwana kuita 46 years okubereka. Vabereki vake vakura zvokuti havachakwanisa kuita basa rako vega. Asi zvakazoitika ndezvekuti izvo mukomana uyu kana kuti murume uyu, kutaura kuno kwatiri kuita, akwanisa kuroora vakadzi vanokwana kuita ivo 6 mu 9 years. Mhuri yeZimbabwe, pane vakadzi vaviri vakafa, kusanganisira mumwe akabva pamuviri, kusanganisira one akaita mwana ari kuonekwa, chinove chiratidzo chekuti ndiyo. Asi pamwana one akaitika iwo, amai vababa ava, amai vaba murume uyu akaita vakadzi vakawanda, amai vake vakashevedzera kuti izvo, handikwanisi kugara nemwana wako panapa kana usati waita mwana mumwe chitu. Roora mumwe mukadzi. Kana waroora mumwe mukadzi ukaita umwe mwana, vaviri ndivo vanotanga kuchengeta. Daniel Kana ari Rashimuri one Bendipo. handikwanise kuchengeta. Handikwanisi. Ndigogo avo. Ndigogo. Okay. Inzwai mhuri yeZimbabwe, inzwai, akabarwa riri zai regondo mumwe chete, mumwe chete pakurarama kwake, asi hapana chakabuda. Murume uyu mukoma KB, pane mukadzi wake akashaika pakutanga, wekupedzisira iko izvozvo akabva ashayika. Murume uyu anga asingatenderi kubuda kana kunombosenza kaunda sei. Iko zvino zvakatorwa neshamwari yake, ndokupinda mukati meguta reHarare. Ari mukati imomo ndokuenda kune imwe nzvimbo yaakatombolodha mabhazi. Abva kunolodha mabhazi ndokuenda kumwe kwaicherwa mugero nevamwe vanhu vanogadzira zvemagetsi, kana kuti kunenge kuchingonzi kuri vanhu vanongoita mapisi weki vaya. Achibatanga kusenza, ndopainzi nemumwe munhu, shamwari, unotaura nyaya yekuti wakaita zvakadai sewe, ngatibuda chifamba, ini ndinoenda kuchechi, ndinoenda kwakati. Achiteera nekuenda, ndopakatanga kuno highlight kwa mukoma KB kuna kuti upenyu hwako hwakaita sei. Ndopakazoudzwa kuti, shamwari yangu, nyaya iyika ndiri kuona izvezvi, wese wawaroora iko zvinozvi, nokuti two vekupedzisira ichokwadi ndo vakafa, vakatanga kuenda kare, vakakwanisa kuenda vari vapenyu, asi vekupedzisira a ari kutoroora mushure mekunge mune vaita sei, panenge afa, pane akafa iko zvinozvi, ashevedzwa kuti mukadzi afa, achibva aenda. Munhu waaimboenda naye kuchechi achibva ari, chamariga ndikubatsire, wakambozviudzwe kuti ndiri kuona kuti hapana nguva apa? Ndikanzi handi unobatsirwa uri panzvimbo. Ndopaakabatsirwa mukobageba, achibva audzwa kunzi, rega ndikuzivise shamari yangu, munhu ari kuita zvese izvi ndamai vako nyakubereka. Amai vako nyakubereka vanokuita murume. Hauna here zuva rakatomborota imi zvikanzi dzimwe dzenguva ndiri pakutotamba nemudzimai wangu, ndotoguma ndakutoona sekuti ndaamai vandinawo? Oh. Ndinongobva ndangopera simba pakuti ah, kuzvavari mai, time yandinongopera simba ndobva ndaona mukadzi wangu. Zvikanzi ndizvozvo, ndo zvavari kuita, but rega ndikuzivise izvezvi, kubva pavakatanga kusvika padhuze newe, vane zvipfeko zvako zvinokwana kuita 11 zvipfeko zvemukati zvavakatora. Zvavakatora. Vane zvipfeko zvemadzimai vako, vakadzi vese varipo 6, vakadzi vese vane zvipfeko 1 1 zvakatorwa zvavainazvo. Wavangotorera chipfeko chete, zvadhakwa. Hapachisina nyaya. Hapachisina nyaya. Saka iko zvino zvandoda kuti ndikuudze iko zvinozvi, kana tisina kutora zvipfeko zvakatorwa namai vako, hapana zvinobuda. Ende amai vako iwewo pachokwadi, kana vakundikana iwewo, pane paunga kuenda kukereke izvezvi, vanenge vakukundikana, but chavanoshandisa kwauri iwewe inyoka yekuti kana vakundikana kusvika pavari, ivo vanenge vachitamba nenyoka yavo. Amai vako ivo vanofamba vakakotama iwe zvokuti munoti vakura. Zvikanzi chokwadi, zvikanzi mai vako havana kukotama, havana kukura zvekukotama, vatori bho, chavakabereka ndochinovakotamisa. Yes. Vakaberekei? Nyoka iyo vanotofamba nayo pese pavanenge vari. Ukavatarisa, kunyange vakapfeka zvakaita sei, havarege kusunga chinhu chinenge zambia kana kuti chavanongosunga muwest senge, ta, senge, senge bhandi. Kana iri zambia ngairembere kuzasi. Ikasungwa inorembera kuvhara hembe isaita tsvina. Asi yavo masungira vanoita, vanoisunga kunge bhandi, kuita raundi, vobva vaisunga. Kusunga kwavanda, vanenge vachitomoneredza chiri muwest mavo. Kuchivhara. Kuchivhara. Kuti chisaoneke. Nokuti pane kwavakatomboenda kumwe kumusangano wekereke kwavakaita senge vachatizwa nevanhu, asi hamuna kuudzwa, makazonzwa ari makumwa kumwa kuti amai ava vari kuonekwa chinzi vane chinhu chiri kufema muhembe mavo. Vakadzoka musangano usati wapera. Makaudzwa here nemhaka yavakadzoka usati wapera? Zvikanzi hapana, vakadzoka vachiti handisi kunzwa mushe. Zvikanzi pane zvanga zvaonekwa kukereke, asi haisi kereke yemweya. Saka zvatoda kuti hapana pane zvekuti izvo, toda kuti iwe usati waviga mukadzi wako, kumbira vari kumba nehama dzemukadzi wako kuti ndiri kukumbira kuti mutumbi wangu ndoda kuti udzorerwe kumochwari. Ndine zvandoda kukumbira ndiite panapa. Gara pasi nanotezvara vako vanyengetedze. Pane zvandoda kuti ndiite. Tiri kuda kuti titore hembe dzemukati dzemadzimai ako ese dzina mai vako kusanganisira dzako iwewe. Tobva tavataka chikonzero chipedza kuita zvinhu izvo. Amai vako iwewe kana vasina kutipa hembe, hembe dzavainadzo dzinofanira kuti vapedze. Inzwa mukoma KB zvandinoda kutaura pano. Madzimai akatorwa nemurume waakagara nawo, madzimai akasiyana nemuviri. Ndakapiwa masaizi nemurume uyu achiti madzimai angu vandakaroora vakapfeka masaizi akaita sei. Madzimai anokwana kuita 3 akapfeka masaizi ari kuita 20, anopfeka hembe size 28. Ivo mai ava munoziva anonzi munhu mutete, munhu mutete, but hembe dzavaipfeka isize 28, but size 28 yacho yaita sekunonzi ingatodonha pavari. Akaroora mumwe mukadzi aipfeka size 42. Hembe dzese idzo dzemukoma KB dzavakatora vanodzichinjanisa zuva rakasikwa naMwari vachidzipfeka, vakafa nevapenyu, kunyanya kwavanenge vaisa patageti anenge akaroorwa ari pamba. Zuva rega rega vanoipfeka, kunyange vakapfeka imwe yeumwe vanotoirikidza, asi yake haibvi pamuviri. Yekuti dzimwe dzenguva kunyange vachigeza vanogona kusatoibvisa, voigeza vakaipfeka. Dzimwe hembe dzacho dzaitoora dziri mumba, chikonzero dzinogara dziri nyoro. Amai ava havana murume here? Murume wavo akatofa. Akafa. Murume wavo akafa ende mwanakomana wavo ndiye wavaigara naye pamba, pasina umwe mwana. Vari vangani? Varipo 2. Ende vanonzi ivo vane mamwe mashoko avaitombotaura ekuti kana vakamataura maitofungidzira kuti vanenge vacharudza mwana kuti nhasi ticharara tese mumba umu, mwana achipupura. So matauriro amwana anotiwe handichazivi kuti zvoita sei. Mukoma KB, pavakanzi shevedza amai vako titaure tese, vabva vashevedzwa mai. Vashevedzwa mai, mukoma KB, zvikanzi mama, hamunawo here ruzivo mana? Toda kuti tione kuti ndiani angabatsire chikonzero. Mama, mune chokwadi here kuti hamuzivi? Amai vanotaura vachiti hapana rufu rwakaitika kumuroora wangu rwandisina kuudzwa, rwese ndairota, but ndaitya kuzvitaura kuti rufu rwemunhu runonetsa nekuti haasi mwana wangu. Dai ari mwana wangu mwanakomana uyu, ndaigona kuudza hama kuti vedu wee, ndakurota wafa, kana kuudza hama hama yangu yafa, but varoora zvaindinetsa kuti nditaure. Zvikanzi right mama, ichokwadi kuti munhukadzi kana kuti munhurume hembe dzemukati dzinofanira kuti dzipfekwe, but unofanira kuti upfeke hembe iri yako. Hembe dzamakapfeka izvo zvingani? Uyezve hembe idzi pane yani yenyu here? Mai vatanga kupopota, handidi vanhu vanouya kuzoparadza musha wangu. Muri kumbozviziva here panapa tiri kuchema titori parufu? Muri parufu e, muri parufu, tauya kuzokubatsirai. Vanhu zvikanzi izvo pane zvamaona? Zvikanzi hongu. Zvikanzi kana pane vanobatsira endai muchimbuzi, muri kukwanisa kubatsirana. Mami vakanobviswa hembe 3, mukoma KB, hembe 3 kusanganisira yemukadzi mujaindi yanga yakaita zvekutosungwa pasaidi. Mudzimai uyu, muroora uyu, anga achiri pamusha kuti anga akatoenda? Uyu achisipo pamusha uyu, akatorwa pasi. Ndiye ane hembe imwe yachona yechi3 yanga ita zosungwa, chikonzero saizi yacho haitiri. Zvikanzi mama, izvo zvabuda pachena izvo, tiri kukumbira hembe dzese dzamuinadzo dzese, zvipfeko zvemukati, zvidzoke panapa. Amai vachibva vangosiyana dzavanga nadzo, dzimwe dzavanga nadzo idzi dzisina kubuda pachena, dzavasina kupfekedza, vachibva varamba nadzo. Zvikanzi mama, muri kuramba here kubuditsa musina kubuditsa hembe? Zvikanzi hembe handibuditse. Zvikanzi panapa patiri panapa, amai ava kana vakusumuka, mukoma KB, kana vakagara pasi vanosumuka zviye zvekuti vanotanga vakotama, vobatirira pasi, wozosimuka. Havagoni kungosimuka ka1 nekuti apa munhu ane body chi diki. Zvikanzi amai, pamuri ipapo imimi chiri kukuremerai chii? Hamuna imimi, hamuna kubhemsa, hamusati makura zvakadaro imimi. Mutori right. Mutori right. Zvikanzi vanhu vakanga varipo achibva aita zvekuchema, munhu aibatsira ipapo takakuchema kuti yei mani, yei mani, amai garai apa, veukama tenderei. Pane veukama here wamai ava? Nekuti pano pamusha vakaroorwa, murume wavo akafa, vanhu vakawanda vari pano. Zvikanzi pane mwana wavatete wavo anogara apo, zvikanzi shedzai vauye pano. Achibva auya, zvikanzi iwewe mwanasikana iwewe, uyati kudire mvura. Adirwa mvura mago. Zvikanzi amai, munokwanisa here kusunungura zvimajira zvinenge zvimafilisi zviyazvi? Munokwanisa here kusunungura? Zvikanzi a mundisunungura kuti zvaita sei? Zvikanzi mwanasikana, ndobva wanzi nemvura vachibva vati pasi ndokuti rirabada. Zvikanzi bvisa fleece iyo, muzukuru. Mukoma kebi, kuti bata fleece kudai so, zvikanzi haisi kubatika, mukati iri kufamba. Pane chinhu chiri kufema. Mukati iri kufamba, mukoma kebi, fleece. Kusvika zvikanzi toita seko? Zvikanzi aiwa, no problem, iwo wavadirwa mvura. Zvikanzi handidi kusvika padhuze, ndikasvika padhuze poti pane zvandaita. Ndobva yanodhonzwa fleece, mukoma KB, zvikonzi nevanhu, aiwa no, tsvagai waya, isai huka. Kandai huka yewaya pafleece. Katya katya. Dhonzai huka. Kudhonza baba, yakatanga ichibudisa muso kufleece kusvika iyo iyo, kusvika fleece rabuda. Nyoka yakati mukoma KB. Nyoka inge iri pai? Nyoka yanga iri mufleece, pamusoro pefleece, nekuti yanga iri mukati. Fleece payaidhonzwa ndirika, ndo payakazinga ida kufamba, itasinge iri kuenda mufleece, but yatoratidza kuti hembe yaamai ava ka, panopera vane dress rine mabhatani pakati apa, paiperera mabhatani apa, ndo payanga itobuda, ichibuda muhembe. Oh. Kuti pu pakadaro apa. Nyoka yerudzi? Nyoka kuita black black, mukoma KB. Nyoka ine maziso anenge ehuku, anotenda kuti kana achibwaira kudai so anenge achionekwa. Zvikanzi yei? Zvikanzi no, musaibvisa apa, ende nyoka iyi musaiuraya amai vasati vamuka pavari apa. Nyoka iyi ikaurawa iyi amai vasati vamuka pavari apa, havamuke. Vanofira kuhope. Vanofira ipapa. Ende izvezvi kutaura kuno kwatiri kuti hazviri kuti amai kurara kwavakaita uku kurwara kana kuti vafenda. Vari kutinzwa, vapei nguva vazorore. Chasara pavari kunyara nekutya kuti zvaitika panapa izvi, ndichararama sei? Chikonzero ndochinja ndachirarama nacho. Uyezve nemwana wangu ndichagara sei? Vachibva vagara kusvika vazondisvegerai sahwira wavo, ndobva vamutsa, mukoma KB. Chakarwadza vanhu vakawanda, mukoma KB, amai vachimutswa, mukoma KB, kutosanuka, kutanga kufamba kwatasanuka, havaisina kana kukombama. Straight. Kuita straight, mukoma KB. Vamwe vanhu vanoonekwa vakafamba vakakombama vaya, kana kuti vakabhenda, variko hongu vakadaro, but variko zvakare vanokonzereswa. Pane zvinhu zvavanazvo. Nezvavakatakura. Saka nyoka ndiyo yaivaremera here? Nyoka ndiyo yaivaremera, kuti ivo ndiyo vaiona kuti kana vakabhenda kudaro vanenge vakaigarisa zvakanaka painenge yakagara. Zvikanzi tikuda zvipfeko, zvipfeko vachibva varamba nazvo. Zvikanzi right, takuenda. Asi mama, zvandinoda kutaura panapa ndezvekuti kana taenda, zvipfeko kana muchiri nazvo musabata. Mahwani. Musabata pamba apa. Zvakare ndiri kukumbira, inini handikwanise kuti ndiuraye chisika chenyu. Imbwa yamuinayo panapa, mamai, imbwa rei? Zvikanzi ndo imbwa yangu, ndingagarawo here pamba pasina kana murume? Mukomana anongoti akabudanira kwaari pasina kana chinovhundudzira mbudzi dzikauya pano imbwa. Zvikanzi alright, no problem, hazvina basa. Imbwa iyi yaishandiswa zvakare pakufamba apo. Imbwa yakura, mukoma KB, ikashama mazino, mamwe mazino akatobva. Aitokurikana kuhukura kwacho, but imbwa yangu, right? Zvadaro, mukoma KB, vakazonopfeka manje, vakazonopfeka chii? Zvipfeko zvei? Chipfeko chiya chiya. Vachipfeka, musi wavapfeka iwo, mukoma KB, vakabuda ndokuenda kubasa. Vakunodzoka kuti vapinde pamba, imbwa yavo ndiyo yaivamirira kunze. Yakuva huku. Vakada kupinda, imbwa yehukuro baba. Vakagara kunze, vakaswera vari kunze kubva usiku kusvika vaende kunoudza mumwe sahwira wavo kuti sahwira, zvinhu hana kundimirira mushe. Sahwira vakaenda kunoudza munhu wavanosangana navo pamabasa, vakana mukati mekufamba. Zvikana sahwira, hapana zvekuzviita iwewe apo, ukwanise kuudza vanhu ava. Enda kunoudza hama dzekumusha kwako, semuzukuru wako uya akauya akadhonza fleece uya, ndiye angakwanisa kutaura zvinhu izvi. Ndokunoudza muzukuru. Muzukuru akati handimiri nenyaya iyi, rega ndinoudza chi baba vangu, inova hanzvadzi yavo. Ndobva aenda kunotaura. Anotaura kana kuchimanimani, muchiziva amai vakaita 3 days vasingasvike kumba kwavo, vakagara pabus stop vachivigirwa chikafu nemuzukuru. Mushure mekunge muzukuru ane murume wake achivedzera kuti kumba kwangu handivadi, kana uchida kuti vaende kugara mumba, vatore vaendese kuna baba vako nevanhu yavo. Hembe vanga vakapfeka, mukoma KB, amai vandiri kutaura vane maronda ekuti hembe vanga vakapfeka yakazoita kubviswa zvekunamanurwa panyama dzavo isisabvi. Ichitsva here? Yakaita kunamira, kuita senge kumweka kutsva, but moto usingapfuti, but yakanamira nepanyama dzavo. Ish. Amai vakaudza mwana kuti mwanangu, vana vako vandakadya vanokwana kuita 5, asi hauzvizivi chikonzero. Kunyange vamwe vasina kubata pamuviri, hautoziva kuti vakabata pamuviri, but ndakavatora musati maziva kuti pamuviri vabata. Eish. Amai nyakubereka. Amai nyakubereka yandanga ndichitaura, mukoma KB, kuti wandichavimba naye kuti ndiye wangu ndiani? Ndiani? Saka chii chakazoitika kuti amai ava vakwanise kusvika pamba pavo? Amai batsiro yakanzi kana amai musina kubvuma nekuita zvinhu zvese izvi, hamukwanisi kuita zvinhu zvese. Ndati bvumai nezvipfeko, mugobvuma zvakare zvinhu zvese zvamakaita. Amai vairamba nezvipfeko, chinova chimwe chipfeko chakazonamira pavari. Uyezve imbwa yavakanzi imbwa herei? Imbwa iyoyo kana vakubuda ndo yavanosuma ichisara pamba, yovavhurira voenda. Vachidzoka ndiyo vanovagamuchira vachipinda mumba, but pakudzoka musi uyu ndo yaivamirira kuti hamukwanisi kupinda panapa, yakuda kuvaruma. Saka amai ava vari kupi izvozvi kutaura? Aiwa, pamba vakaenda, zvipfeko zvakazobuda zve. Vazukuru vaita zvekunamanura zvipfeko, kubvisa ari mapisi pachakanamira chichibviswa. Amai vandi kutora vane maronda izvezvi. Vari kurapwa kuchipatara. Ende mwana akataura kuti amai kuchipatara vakambotanga vachiramba, but izvezvi vakaenda mushure mekunge sabhuku aenda achiti aiwazve, aiwazve munorapwa. Ende vachitokanzira mama, vanhu vamuri kuona mamisha mese mune nyaya umu. Kunotori nemwe mupamba kunzi murume akafa akaurawa nemukadzi wake, mwana akafa akaurawa naamai. Mutori nedzimwe nyaya dzinodarika dzenyu idzi. Endai munorapwa, kana nyaya dzichizotaurwa dzinotaurwa muchirarama muine upenyu hwenyu. Ndobva vaenda kuchipatara, munhu anotoenda achinodhreswa achitoona mada. Nyaya yandinotaura chiri kutopisa itori pedyo pedyo pari zvino. Unyoro huno. Unyoro huno. Echimanimani la. Echimanimani la. Nyoka iya yakabviswa muchunu yakazoitwa sei? Right, vamuka manje ndopayakanzi ngaipiswe. Ngaiurawe vapisa chikonze muka da kuiuraya vasati vamuka pavakarara apa hazviite. But ine mashoko ekuti amai ava vakataurawo kuti nhasi zvaoma pandiri mushure mekuti vanhu vakanga vakaungana, vanhu vachiseka vachiita sei, vamwe mai vachibva vatanga kuseka, amai vachibva vataura vakati iwe newe newe musaseka, hamuna kusiyana neni, tiri tese, tiri tese. Same WhatsApp group. Same WhatsApp group. Umwe wacho utori vakadzi utungamiri hwepamusorosoro. Mwana achiudzwa naamai kuti sori mwanangu, ndakakudyira vana vako vasingazive kuti vanga varipo, nhumbu paiyaibata ndichibva ndangozviziva ndichibva ndadya. Akati kudini? Mukoma KB, ine mishoma misodzi yevarume ndikaona ichibuda, but chakanakira kuti pakaungana vanhu apashako vaviri vanokubata vachiti gara pasi, usateerera zviri kutaurwa, ingoenderana ndo zviri panguva yachona, enderana noupenyu hwako. Asi mashoko emukomana ndiri mukati mekutaura naye mukoma KB anoti iye, inini handizivi kuti ndichararama upenyu hwakaita sei namai vangu. Kana ndikagara namai vangu vakandibikira chikafu ndinokwanisa kuchidya here? Inzwai zvakazoitika mukoma KB manje. Changa chasara ndechekuti imbwa iya imanje yaiti iye yakaurawa nevana vemuvillage, vakaiponda, yakazourawa, yakazooneka yakaurawa, yakakandwa parodi. Muroora akapedzisira akakushaya uyu akanzi murume uyu chimbotaura nanatezvara umbomira kumuchengeta kumuviga. Akazovigwa here? Ari kuvigwa nhasi. Ari kuvigwa nhasi. Ari kuvigwa nhasi. Kuchimanimani ikoko. Kuchimanimani ikoko ari kuvigwa nhasi. Veukama vari kuti kudini even vanatezvara? Isati yagarirwa pasi, nekuti ranga richiri drama kuna amai nemwana wavo. Ranga richiri drama kuna amai nemwana wavo. Muroora uyu ari kuti because mukwasha ndiye akamira kupedza kwenyaya dzake, ende ndiye akati kuna natezvara ndiri kumbokumbira mumbomira chikonzero pane zvandinoda kuona zviri kuitika nekuda kufa kwemukadzi wangu. Saka vanatezvara vese vakutoziva nyaya, asi vamwe vanatezvara vanotaura kuti tishevedzere kuti muroora ngabva mukwasha timuripise nezviri kuitika. Nezviri kuitika na mhosva yake hatitoione, naiye ari kutotambudzwa. Muroora anga achiri kugara pamba apa here kuti anga akarambwa? No, mukadzi akatofira pamba, ndikusaka mukwasha zvakamisa natezvara. Ya, pakaipa. Zimbabwe, munoti kudiniko nenyaya yatsudzurwa nababa Isabel? Ndo zviri kuitika kamunyika muno.